Yeah man, zakupisa. Zakubweravo. Nubu wemanafu chose mkutisustiriravho ndakuratidza unyanzvi pamaiki ndongo uya ndongo imba zvandinazo mukati andigoni ini handiite naro zvakanaka isusu tozvidavo musatisiye kana makuenda kumafaro bati kana zvorema ridzai ngoma ramutukudzi NERIA kwete kugara muchinditaura pafeya inini pande ndokuvharira kana zvorema ridzai ngoma ramutukudzi NERIA kwete kugara muchinditaura pafeya inini pande ndokuvharira vakapera kunge zero pafrontline vakungoridza zvigaba havana laini mukoma wangu hakuna producer ane manza asina mukadzi koini semukuru wekambani makandidzinga pandakambovhura zvinyuwani kouyo akanga ari nani akasiya mangoma muchasara nani kana zvorema ridzai ngoma ramutukudzi NERIA kwete kugara muchinditaura pafeya inini pande ndokuvharira kana zvorema ridzai ngoma ramutukudzi NERIA kwete kugara muchinditaura pafeya inini pande ndokuvharira kuvaremera ndiko kwandinoita kufamba ndakasvimba pauro segoita pavanoti mastoma ndigofaita ngoma remashuwa naika zishotire ipapo ndichidonha navo mabhebhi avo kuti vaonese moto pakutanga vasaziva tine chipo pari zvino vakutaura manyepo asi kana zvorema ridzai ngoma ramutukudzi NERIA kwete kugara muchinditaura pafeya inini pande ndokuvharira NERIA kwete kugara muchinditaura pafeya isusu pande ndokuvharira.